Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Mulibwanji, Murigaboto, Makadini, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Wanga wayenda kuna Jesu yere wasambwa muropare nyenye unosimira mutawake ere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye unofamba naye mazuva ese wasambwa muropare nyenye unozorora kuna Kristu ere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye kwambo ashika unochena here wasambwa muropare nyenye wagatirirwa dzimbadze kubenga wasambwa muropare nyenye muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye rasanguwa iyo ineshitema usambwe muropare nyenye kunetsime iyo inowerera sambanyi muropare nyenye muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere
wakachena woyere wasamba muropa renyenye moyo wako wakachena woyere wasamba muropa renyenye moyo wako wakachena woyere wasamba muropa renyenye. Kwaziso kwa muri hama watereri tinokwase mose muzita raJesu. Toda kutenda Mwari nekutipa zvimwe mukana wekudzidza zvimwe zvoukuru hwake mukati menguva dzekunyengetera. Toda kutenda muchaona kuti donzo raMwari wai tiri kunzwa mharidzo dzichiparidzwa imhaka yekuti Mwari vari kuedza nepose paunogona kudzoserera munhu kuti afanana naKristu. Ndosaka muchiona kuti zvose zvinotaurwa dzingava dziri mharidzo kungava kuri kuimba, donzo nderekuti munhu anofana kufanana naKristu. Regai tiverenge mukati mangonanano kubhuku raDeuteronomy chapter 22 pavhesi ya 13. Regai titarise zvimwe zvatingakwanisa kudzidza malessons atinokona kuwana mubhuku raDeuteronomy. Taverenga kubva vhesi ya 13 kusvika pavhesi ya 22. Regai tiverenge. Ndichaverenga nechishona inotiyo, kana munhu akawana mukadzi akapinda kwaari akazomuvenga akamupomera zvinonyadza nokutaura zvakaipa pamusoro pake achiti ndakawana mukadzi uyu asi ndaiswedera kwaari handina kuwana zviratidzo zvoumhandara hwake kwaari, zvino baba womusikana namai wake vanofanira kuenda nezviratidzo zvoumhandara hwake kuvakuru veguta pasuo. Zvino baba womusikana vanofanira kuti kuvakuru, ndakapa murume uyu mwanasikana wangu kuti ave mukadzi wake, asi zvino wemuvenga, tarirai wamupomera zvinhu zvinonyangadza achiti handina kuwana zviratidzo zvoumhandara mwanasikana wako, asi hezvi zviratidzo zvoumhandara hwomwanasikana wangu. Zvino vanofanira kuwarira nguo pamberi pavakuru veguta. Ipapo vakuru veguta vanofanira kubata murume uyu vamurove nokumuripisa mashekeri esirivheri ane100 wagwapo baba vomusikana, nokuti wakataura zvakaipa pamusoro pomusikana waIsraeri. Zvino iye unofanira kuva mukadzi wake, haangamurashi mazuva ake ose. Asi vhesi ya 20, asi kana riri shoko razvokwadi kuti zviratidzo zvoumhandara zvakashayikwa kumusikana, vanofanira kumubudisira musikana kumukova weimba yababa wake, varume veguta rake vagomutaka namabwe afe, nokuti wakaita sebenzi pakati paIsraeri pakupata kwake paimba yababa wake. Saizvozvo unofanira kubvisa zvakaipa pakati pako. Dai Mwari vakomborera kuverengwa kwesoko rake. Toda kutenda Mwari nesinariyo yatiri kupiwa, but musoro wenyaya unotiwo zviratidzo zveumhandara, the tokens of virginity. Muchaona kuti bhuku raDeuteronomy rinonyorwa nemurume anonzi Moses. Pairinyora akarekodha maspeeches aipa kune vana veIsraeri waakanga abva nawo kunyika yeEgypt vachienda kuKenani. Saka ibhuku rinonyorwa revanhu vari parwendo. Saka pariri kunyorwa tinosangana nechapter 22. Saka muchaona kuti bhaibheri riri kubuditsa pachena kuti kana munhu akawana mukadzi akapinda kwaari, apinda kwaari obva amupomera mhaka oti ndashayiwa zviratidzo zvoumhandara pandapinda kumusikana, kana shoko racho riri razvokwadi rekuti zveshuwa zviratidzo zvoumhandara zvashayikwa, musikana anofanira kutorwa woendeswa kuvakuru veguta, wobva wamutaka namabwe, obva afa nekuti akaita zvakaipa pakati paIsraeri. Regai tidzokere mukaucha zvaiitika kare ndezvekudai. Muchaona kuti
marriage yenguva ino nemarriage yenguva yekare kwaIsrael zvine masimilarities, zvine also madifferences. Regai titaure tione kuti chii chaitwa kana munhu achinge afunga kuroora. Tikaverenga pana Genesis chapter 24 muchaona kuti Abraham ndiye anotsvakira Isaac mudzimai. Ende muchaona kutizvo neculture yedu yemazuva zvakunetsa kuti baba ndivo vanotsvakira mwanakomana wavo mudzimai. Saka Abraham baba ndo vaitsvakira mwanakomana wavo mudzimai. Saka mudzimai aitawanikwa pane mastages aitorwa. Mukomana nemusikana waigona kuita nguva vachifambidzana vachiwirirana vasati vafunga zvekuroorana. Saka mukomana aizoti kana afunga kuti haiwa ndafunga kunoroora, panguva iyi zvaitika ndezvekuti mukomana aienda oga kumba kwababa womusikana. Zvasiyana netsika dzemazuva ano kuti ukafunga kuroora izvozvi mukomana unotora baba wako wangaona tete moenda muri chikwata munobvisa roora. But paculture iyi zvimwe zvaiti zvekuti izvo mukomana aienda kumba kwababa ari oga, wasvika kumba kwababa womusikana vairi vaitaurirana, woita manegotiations yekuti ndauya kuzobvisa pfuma yangu. Saka waiti wataurirana, baba wemusikana waisachaja mari kana kuchaja pfuma kumwanasikana wavo. Mukomana aiuya nepfuma, pfuma yaaibvisa yaienderana nevalue yakanga ine mudzimai wake. Saka baba womusikana waigutsikana kuti hongu mari yabviswa zvesuwa inoenderana nevalue ine mwanasikana wangu. Saka baba vaitambira, once baba wangotambira roora iya paibva padeclarewa kuti idi nhingi ave musikana wanhingi ende wawa mudzimai wake. But pane zvimwe zvaiitwa vari panguva iyoyo. Wawiri waimwisana cup yewaini, mukomana amwa musikana womwa zvakare kusimbisa covenant yavo. Saka aingoti apedza musikana nemukomana wobva waita sekudaro. Saka mukomana zvaitika ndezvekuti mukomana aibva adzokera kumba kwababa wake, but paaidzokera kumba kwababa wake aisadzokera nemusikana, aisiya musikana kumba kwevabereki wake obva aenda. Saka paperiodi vaigara almost about 12 months kana kuti gore, musikana ari kumba kwababa wake, mukomana ari kumba kwababa wake. Zvii zvaiitwa nevavira. Vavira vaiti uyu paaisara, musikana paaisara, aisara achigadzirira zvinoita kuti ave redi kana mukomana auya kuzomutora. Mukomana ari kumba kwababa wake chii chaaita? Aigadzirira kuti place kana nzvimbo yekuti mudzimai aone pekugara kana azouya. But 12 months dzaiti dzapera kana kuti period yakasetwa yaiti yapera, mukomana aisaziva kuti ndinotora mudzimai rii. Musikana zvakare aisaziva kuti mukomana anouya rini. Aingoziva kuti nguva yafamba mukomana wava pedyo nekudzoka. Akanga ane right panguva iyi. Vakanga vari baba womukomana ndo waipa signal kuti shamwari wakufana kuenda kunotora mudzimai. Tiri tese kapo vanhu vaMwari. Saka zvadaro mukomana aitikana baba omutaurira obva adaidza vakomana
woti vakomana, time iya yakwana, takufana kuenda kunotora mudzimai. But remember kuti pekutanga mukomana paiuya, aiuya ari oga. But this time paanotora mudzimai, haasi kuuya ari oga, aiuya nezvikomana. Ende muchaona kuti pakaucha iyi zvaiitika ndezvekuti izvi musikana aisauya kuzotorwa manheru masikati sezvinoita vamwe kana vachiuya kuzorora. Musikana aiuya kuzotorwa kumanheru kwakwasviba. Saka basa rezvikomana raiva riri rekuvheneka nzira. Zvikomana zvainge zvakabata matochi zvichipembera kuti shamwari, takuenda kunotora mudzimai. Saka vaiti vachifamba vachienda vachinzi shamwari, takuenda kunotora mudzimai vachifara. Saka vaiti vakusvika pamba pemusikana. Zvanga zvakasiyana kuti vaingosvika ngoti chero vasvika, musikana anenge ari ready kuti nguva yakwana, but time nehour handina, but ndinoziva kuti mukomana vaakudzoka. Saka mukomana, chimwe chichinda chemukomana chairewa bhoso kuti alert mukomana asvika. Saka vaibva vamhanya kunze woti bhoso rarira. Ende sound yebhoso yanga yakasiyana nemabhoso amwe aingoridzwa. Sound yacho yaitotara kuti idi iri bhoso iyi ndere muchinda asvika. Saka vaimanya obva wamutora obva wapinda mumba, wapinda obva wafara. Then mukomana obva ati ndauya kuzotora mudzimai, obva wati hongu mwanangu zvakanaka. Saka wedding yaitwa kumba kwababa wemukomana. Waibva watora navabereki vemusikana nezvikomana zviya, wobva waenda kumba kwababa wemukomana. Vasvika kuya muchaona kuti wedding panguva iyi paHebrew culture, pawedding yaisangoitwa zve1 day zvamunoita kumazuvano. Wedding yaigona kuita 7 days kwemazuvano, vachifara vachidya, vanhu vachipembera kuti idi vana vaita zvakanaka. Saka mai vemusikana vaiti vasvika kuya wobva varatidzwa mubridal chamber. Waisvika wobva wawarira jira rewhite. Mukomana nemusikana wobva wapinda mubridal chamber. Wapinda mubridal chamber, waibva wagaramo wozobuda. Kana wabuda ndo pari kunzi nebhaibheri kana zviratidzo zvoumhandara zvikashayikwa, musikana waifana kutakwa namabwe afe nekuti waita semunhu wakapata pakati paIsraeri. Asi kana shoko iyi rira zvokwadi kuti zvoumhandara zvashayikwa, musikana waifana kutakwa namabwe afe. Ngaititsanangure chirahwe chamawadikani. Mukaverenga bhaibheri shoko raMwari, muchaona kuti patinoverenga kuna vaEfeso chapter 5, mukadzi mukati meshoko raMwari ane zvaanomirira, murume mukati meshoko raMwari ane zvaanomirira. Muchaona kuti mukaverenga mukati meshoko raMwari kune zvinhu zvitatu zvinonzi naMwari izvi zviri holy. Marriage is holy, tithe iri holy, the Sabbath is holy. Saka marriage yakanga iri chinhu chaikosheswa zvikuru nekuti mumarriage maibuditsa the plan of salvation yaMwari, the church yaMwari naKristu. Saka tikaverenga kuna vaEfeso chapter 5 pavhesi ya22 inoti, imi vakadzi muzviise pasi povarume venyu chaivo sezvamunoita kuna She, nokuti murume musoro womukadzi saKristuwo musoro wekereke, iye amene ndiye muponesi womuviri. Dai Mwari vakomerengo soko rake. Saka pano vhesi riri kubudisira pachena kuti kana mukadzi achionekwa kubhaibheri anomirira sangano raMwari. Murume kana achitariswa anomirira Jesu Kristu pachake. Saka marriage yose yekwaIsraeri yanga ine chekuita naKristu nesangano rake. Saka muchaona kuti pari kunzi mukadzi anofana kunge ari mhandara. Zvazvinongorewa even munoziva imi
kuti munhu ari mhandara anenge achinzi munhu akanaka asina kusvibiswa navamwe varume. Saka zvazvinongova ndezvekuti pari kunzi umhandara hunongomirira purity kana kuti kuchena, chinhu chakachena. Saka patakuerenga muchaona kuti regai tirapanure chiravo tikadzidza zvakanaka. Mwari paanosika denga nenyika anosika Adamu naEve, obva avakanda in the garden of Eden, avakanda mubindu reEden. Zvinonzizvo zvinhu zvose zvainge zvakanaka. Pachapter 3 tinosvika tichiverenga kuti chapter 3 pavhesi ya1 inoti zvino nyoka ikanga ina mani kupfuura mukadzi dzesango dzanga dzana Jehovha Mwari, ikati kumukadzi, nhai ndizvo here kuti Mwari wakati regai kudya miti yose yemunda? Mukadzi akati kunyoka, takanzi tingadya hedu miti yose yemunda, asi kana uri muti uri pakati pemunda Mwari wakati regai kudya kana kuubata kuti murege kufa. Nyoka ikati kumukadzi, hamukafi zviro kwazvo. Zvinonzi mukadzi akaona kuti muti wakanaka uye unodikanwa uye kuti unongwadza kana unongwadza meso kana munhu achinge adya, akatora akadya akapawo murume wake. Zvinonzi achingodya wakaona kuti havana kusimira. Saka bhuku raGenesis rinobuditsa pachena kuti idi munhu paakasikwa naMwari akanga ari munhu anga akakwana. Karekta yaMwari yaigara iri pamunhu. Karekta zvanga zviri macharacters aMwari aioneka pamunhu, nekuti Jehovha Mwari akaumba mune guruva revhu akafemera mweya weupenyu munhu akaitwa nemufananidzo waMwari. Saka we are seeing kuti izvo munhu paakanofananidzo waMwari after angodya zvaakanzi naMwari asadye, ipapo chechi yakabviswa umhandara naSatani, yakabviswa umhandara nechiwi. Saka Jesu aifanira kuita sei? Mwari ndobva aona kuti hazvina kana zvadai so panofanira kubuda plan of salvation, munhu anofanira kudzikinurwa. Saka Jesu anouya ozvarwa through Maria mhandara. Pataimu yakauya pano Jesu pasi, Jesu paanouya through Maria mhandara anouya ari oga asina umwe munhu akanga anaye. Chii chaiita patime? Jesu akanga ari busy negotiating the price yekuti aifanira kubhadhara moha kana kuti iyo rora yesangano rake. Saka AD 31 Jesu paanofa ndipo paanobhadhara rora neropa rake. Kristu anobhadhara rora. Mukawerenga zvakanaka kuna 1 Peter chapter 1 pavhesi ya18 navhesi ya19 inobuditsa pachena, muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinhu zvakafanana nesilva kana kuti gold, asi neropa raKristu. Saka Kristu anobhadhara mubayiro, anobhadhara roro rechechi yake paanofa pamuchinjiko. Riperi vanhu vaMwari. Saka Kristu unobva adzokera, haana kutora mudzimai wake, unobva adzokera obva aenda kudenga. Mukadzi obva asara pasi, but chii chaanotaura kuenda? John chapter 14 pavhesi ya1 anonyaradza mudzimai obva ati mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa, ndiri kuenda kunokugadzirira pekugara kuti pandiri nemugowapo. Saka Kristu paakabva pano pasi akaenda kudenga achienda kunogadzirira pekuti kana mudzimai akuya kuzotora mudzimai anoona pekugara. Riperi vanhu vaMwari. But zvaiitika nekaucha iyi zvanga zvine chekuita neplan of salvation. Saka muchaona kuti izvo vanhu vaMwari paplan of salvation nezvandataura pano hazviendi in order pese pose kuti chiri kwekutanga chinogona kuya kwekupedzisira, chiri kwekupedzisira chinogona kuya kwekutanga. Saka as a church, where are we now? Sevanhu vaMwari. Figuratively, as a church right now, we are in the bridal chamber. Christ and the church figuratively were in the bridal chamber. Chiita vari kuita in the bridal chamber. Remember the church yakabviswa umhandara nechipo naGenesis chapter 3. Kristu ari right now mu bridal chamber, mu most
of most holies, most holy place, ndomari right now. Chichari kuita ari kugadzirisa zvakabviswa na Satani, the tokens of virginity dzakabviswa na Satani dzakabviswa na Satani pana Genesis chapter 3. Ari kutaura nesangano chamwari, tikabuda panza zvinhu zvakamira mamira zvakaita zvinazvimiri zvakanaka chamwari. Tikabuda panza vanhu vanofana kuona zviratidzo zvoumhandara, vanofana kuona karekta iri pana Kristu, iri karekta iri pana mudzimai. Kandikuudza mamuteereri, every day patinobuda tichifamba tichienda kumabasa, Kristu right now ari busy kutaurirana newe. Paunobasa kubasa zvipikiri paya pasina munhu wana anenge akuona, wotobudirira ufunga zvinhu zvakanaka, but Kristu ari kuti honaka shamwari, wabaka zvipikiri kubasa, tikabuda panze wakadai so zvinhu hazvimiri zvakanaka. Hone shamwari, tikabuda kunze zvinhu zvakadai so hazvimiri zvakanaka. Manyero akaunoitai unotozikana murainiwe kuti uri munhu ane makuwa uite. Vanhu vose kana da kunzwa nyaya ndiwe news reporter mumaraini. But Christ ari kuextenda tsi dzake, ari mubridal chamber newe, achitiye zviratidzo zvoumhandara shamwari. Tikabuda panze apa zvisipo, idi unoparara ukafa, nekuti unenge wakafa nemunhu aita zvakaipa pakati paIsraeri. Saka mutaona kuti izvo Kristu right now akaenda akanopinda mudzimbatso netsvene. Chaari kuita hama yangu, ari kudzoredzera zvakarasika kare paya. Zvinofana kudzoka, vanhu vanofana kuzviona kuti idi zvesuwo pachabuda mudzimbatso netsvene unofana kuwanikwa une karekta yakafanana neyaKristu. Saka Kristu paachabuda zvinonzi wakarurama ngaramba wakarurama, wakaipa ngaramba wakaipa, mutsvene ngaramba ari mutsvene. Saka Kristu paachabuda, ende munoziva Kristu achitaura nevadzidzi wake vachibvunza kuti nhai Baba, vachibvunza kuti nhai Jesu, zuva rekuuya kwenyu rinova rini? Kristu anopindura kuvadzidzi otiyo hakuna munhu anoziva misi kana nguva mwanakomana wemunhu anouya kunze kwaBaba oga. Saka Kristu ndiye achadaidzira, Baba ndiye achadaidzira kuti zvaitwa zvapera, zvaitwa zvapera. Kristu obva shamwari, chiende unotora mudzimai. Saka Kristu paari kubuda, sangano rake rakamirira kuuya kwaJesu, vose vakamumirira vakaita kuda kwaMwari. Saka Kristu uchabuda, paari kubuda, remember first time paakauya achidzika kuuya kuzofira munhu, achiuya kuzobhadhira roho rakauya rega. But this time paari kuuya, haasi kuuya ari oga, ari kuuya nezvikomana zvakamupoteredza. Kuerenga Bhaibheri tira kuna Mateo rinobuditsa pachena kuti Kristu paari kuuya ari kuuya nekubwinya kwaBaba, nekubwinya kwengirozi, nekubwinya kwake nekuvatumwa vose vaanaye. Basa revatumwa rinenge riri rekuzarura nzira, nekuti Kristu kuerenga kuna Mateo chapter 25 zvinonzi pacha chikomba chakasvika pakati peusiku. Pakati peusiku panorehwa kuti nyika inenge yazara nezviwi. Saka Kristu paari kuuya, ari kuuya nevatumwa vachivheneka nzira kuratidza kuchena kwaMwari. Saka zvinonzizvo kuerenga zvakanaka. Tambotaura paya kuti mukomana aiti paaisvika pairidzwa bhoso kuti idi mukomana asvika. But this time rega ndikuudza hama dzangu, Kristu paari kuuya pataridzwa bhoso. Kuerenga pana 1 Thessalonians chapter 4 pavhesi ya 16 inoti nokuti isamene uchaburuka kudenga nokudanidzira kwehomande yemutumwa mukuru. Ipapo wakafa muna Kristu wachatanga kumuka kune hwamande hama dzadiwa icharidzwa nomutumwa kuratidza kuti mudhara ava kuzotitora. Kristu wadzika kuuya kutitora. Paari kungouya, haasi kuuya achionekwa nevanhu vanenge vari kuSouth Africa oga, nevanhu vanenge vari muZimbabwe oga, asi bhoso richarira. Ndopanonzi ipapo wakafa muna Kristu wachamuka. Teerera hama mudikani, pane bhoso munyoro ndofarira. Anoti kudenga kune bhoso ririko, kune mutumwa
rinenge richingopukutwa chete zonzi shamwari usaita mistake ukaridza bhoso wakafa wose vari pasi vanogona kumuka pane bhoso riri kupukutwa retiwanzi nguva yakwana ronzi aiwa nguva yasati yakwana pukuta bhoso mukomana saka mutumwa achadzika nengirozi dzose namwari oridza bhoso ipapo wakafa muna Kristu wachamuka. Ngandikuudza mabikani nhono yenyika ino ichida kunopetwa kune zvakawanda zviri kudinetsa mukati meupenyu but Kristu pachave uchatinyaradza. Kune hama dzakafa dzatakarwadza nadzo pamwoyo tikachema mukati meupenyu tikarwadziwa zvisinamira zvakanaka asi regai ndikuudza mabikani neimwe nguva kana nguva yakwana bhoso richarira wadikani wedu wakafa muna Kristu chawaona Jesu ari kudzoka ari kuuya hamabikani but vanhu vachaponeswa vanhu voga vachaonikwa vane zvedu zvoumhandara. Ndikuudze hama yangu Satana mata mukati mangwananani kana zvirari zvoumhandara zvikashayikwa kana zvikashayikwa anofanira kutorwa woenda kuvakuru veguta wonotakwa nemabwe ripera mamutereri takurarama mazuva ekupedzisira. Jesu apedyo nekuuya but ari munzvimbo tsune right now ari kutaurira nevenene shamwari une zvinhu zvakawanda iwe ndosaka achitaura achiburitsa pachena. Jesu pachaka amene anotaura mukati meshoko rake kana ukarera zviwi zvako iye ari redi kukuregerera zviwi neropa rake repamuchinjiko ari kuti shamwari zvese ndinoziva kuti uri munhu akaipa asi ukauya kwandiri tikataurirana mukana uchiripo idi unogona kuponeseka. Munamato wangu hama mudikani mukati mumangwananani kuti Kristu pari mukati menzvimbo tsvene ugadzirise ukama hwako naMwari ende munoziva zvaitika paya pekuti mukomana adzokera mboko baba zvikomana zvaisamira kunyenga zvimwe zveumaraini zvaingoenda zvichvetera shamwari kuhaufa wonaka muchinda anonoka kuuya unofunga pane chabuderapo unofunga kuti pane chabuderapo kune vanhu kumazuva vanofunga kuti Kristu anonoka kudzoka zvekuti kana vachitiona vanofunga kuti vanhu vanonamata vanonamatira pasina hunga anoita seanonoka seunga asingachauyi but regai ndikuudze bhaibheri rinotaura pachena mapsalema achinyora 50 pavhesi ya3 anotaura kuti tarirai Mwari wedu unouya haangaramba anyerere moto unoparadza unenge uri pamberi pake dutu guru remoto achauya achakutora ukaita kuda kwake vose vasina kururama wachaiswa mudziva remoto. Chichatiponesa chete hama dzangu maropa aJesu oga ndiwo anogona kukuchenura. Ndosaka muchiona kuna Genesis chapter 3 pakatadza Adamu naEvha vakaurayirwa gwai raingomiririra Kristu kureva kuti Kristu oga ndiye anogona kudzoredzera munhu kuti adzokere pakukwana. Takuda kunamata amabikani pane anoti iye Mwari ndibatsirei ndakuponeswawo pamuchaya kechipiri but handigoni kuziponesa nesimba rangu. Ndinodawo ropa renyu renyenye pamuri mudzimbo tsvene ropa renyu Mwari rakawarira pamuchinjiko kuti rigondicenesa. Ropa raKristu rakasiyana nerembudzi rekuti iwe ukawarira mbudzi yakana mombe idi kana seshete ndakapfeka iwaiti inozara yose kuita red but Kristu ropa raKristu haridani. Ropa raKristu rinoti ukanyika unabuda wachena ukanyika rinobuda wawa white wakachena hembe dzako dzakachena white as snow. Ndo zvakaita ropa raKristu. Hakuna koga kwatingaponeswa nako kunze kwemaropa aJesu. Ndosaka muyumbe kwada achimba wanga waenda here kuna Kristu wasambwa here muropa renyenye kune tsime iyo inoverera pinda mumaropa enye kuti ugone kuponeswa. Kana pano wakada gaitipine munguva ino yekunamata sinamata uri ikoko kuti Mwari ndibatsirei ndigone kuzoponeswa asi nemaropa enyu pamuchabuda Mwari bridal chamber maka yangu nemi inofanira kunge yagadziriswa ngatinamatei. Nababa musoro udenga tendai Mwari mukati memangwananani nekutiudza zvimwe zvoukuru hwenyu idi zveshuwa Mwari makaenda kudenga muri busy right now
kubata mhaka imwe neumwe neumwe Mwari, muchimirira zvivi zvavanhu. Pari kumirira zvivi zvavanhu Mwari, rangarirai zvivi zvamai avo, murangarirewo zvivi zvababa vavo Mwari, vareurire nemwoyo wose wakatendeka, wagokwanisa Mwari kuregererwa. Imi Mwari, zvamataura muchinji makasiyana nemunhu wekwedu wekuti kana akataura unochinja. Imi zvamuri zuro ndo zvamuri nhasi, ndo zvamuri even izvezi. Regereyo zvivi zvedu Mwari, mutisambewo mumaropa aKristu, mutibatsire Mwari tigoponeswa. Wachaponeswa Mwari, zvinonzi nemuimbo wekwedu, waponeswa wamira panyanza, chitema zvese kufa zvapera, nemaropa enyenye. Chiti nyika yo Mwari, musambe mwoyo yedu tigoponeswa. Pamuchaya Mwari muchibuda tigoonekwa tiine zvirazvo mumhandara. Muzita raJesu tinamata, amen. Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandifuwira pasi. Ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve. Andiburitsa mumatope, andilisa ine panomwa. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andimisa padombo pedyo naye, masiko angu asimbiswa pano. Andizongoputike ndiri pano, ndomira ndizofika chiremba. Andiburitsa mumatope, andimisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andiparweyo rutsa rwerukudza, noruimba usiku nesikati. Moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza mununuri wangu. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, zvine kunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takara vese vasimbire Mwari. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, zvine kunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takara vese vasimbire Mwari. Andiburitsa mumatope, andimisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andiburitsa mumatope, andimisa ine padombo.